Makadii vazukuru? Tiri kwedu sei kunobviwa? Naika. Ndaronzi mudhara zviya? Ino mapivi. Ino mapivi. Kumusha ndekupi? Kumusha vabereki vakabva muMozambique. Mupfingu. Isu takaberekerwa muno. Maberekerwa muno. Hongu. Right. Eh, muri kugara kupi pari zvino? Pari zvino ndiri kugara kuNyanhunzi. Kuguruve. Kuya Masekera. Eh, chief wenyu ndiani? Chief ndiMasekera. Chief chikuru Bepura. Bepura. Eh. Oh, pamutindo apo. Eh. All right. Eh, makabva kuGuruve mauya kuno kwaSekuru Kanengo. Hongu kani. Kuti tibatsirane nezuro makapinda mudare sekuru vakakutsanangurai zviripo. Hongu. Eh, nhau yenyu imbori yei? Muda kuti mutaure mega. Nhau yangu inini. Nekuti mbomira kune vamwe vanhu vanenge vachiti ah, sekuru imimi eh, mune muchimanikidzira vanhu kuti vanhu vangodaira eh, vaite zvamuri kuda handiti ka? Ichokwadi. Ehe, saka imimi ndoda kuti munyatse kutsanangura mega eh, pamberi paMwari nevadzimu kuti zvinhu zvenyu mimi titambanudze dare renyu zvinhu zvenyu muuye nazvo pano tizvipise. Saka nhau yenyu imimi pasina kuchichidzirana nhasi handina kupfeka ngungundu eh, mukutaura nenyama asi nyaya yenyu makapinda nezuro mudare. Ehe, nhau yenyu imimi yakamira sei? Nhau yangu yakamira sezvizvi. Inini ndichiri kushanda ndisati ndakunamata. Ndaishanda ndiri mumaini kumugodhi ikoko, ndaitungamirira vamwe vanhu. Saka ndaa ndine vakuruwo madhara vandaishanda navo, zvikanzi mufana iwewe tinoda kuti usimbe pabasa rako iri. Kusimba kwacho aiwa hazvinetsi. Ndinokupa zvandinokupa kuti iwe vanhu ava vasakuderedzere pasi. Makabhadhara mari? Ah, ndevechikuru sezvo ndo vandaitungamirira uku kwaiva kundifadza. Hapana kana sendi yakabuda ipapo. Zvadaro ndandisingazive kuti apa zviri apapa mangwana zvichandinetsa. Ndakabva ipapo ndikashanda navo zvakanaka, ndikapedza ndikazoretrenchwa mabasa. Ndabva ipapo ndokuzoenda kunotsvaga pokugara sezvo ndasina nzvimbo, munhu taingori vimba nevarungu nemabasa mandaishanda. Mumapurazi. Mumapurazi ndanga tiri pamaini. Ehe, ndizvozvo. Ndabva ipapo ndaenda kumamisha uku. Haa, ndagara zvangu zvinhu zviyezvi handina kuziva kuti kutemerwa nyora nemushonga nemushonga wandakapiwa wekuzora uyu kuti mangwana zvichazovei ndanga ndiri murima. Ndabva ipapo ndasvika kumusha ndikati a ndinombonamata. Ndatanga kunamata zviya maprofita achiti baba imi makaromba, ndikati a inini kuromba handina. Ndandisingazivi, ndaifunga kuti kuromba unotoenda uchiti ini ndoda chakati, ndoda kuita zvakati. Ndandisingazivi asekuru kuti kuromba ukabata minzi nezvawashandisa ipapo watoromba ipapo. Ndandiri murima. Kana paitaura maprofita haa ndandisingagutsikane nazvo. Saka mhuri yangu yose kubvira mudzimai nevanin'ina vangu vandakachengeta, hapana chiri kubuda. Vese avo vangova marema chete, havasi kumboshanda, hapana kana kubudirira, hasi kumbobudirira. Inini ndini mukuru. Saka kubva ipapo vana ava manje havachararama zvakanaka. Vakupota vachirarwa negondwa turuka uya. Ini ndandisingazivi kuti ndaane gondwa turuka. Vana ava mukufamba kuti isu upenyu hwedu hausumira zvakanaka, kuti tiitewo zvakanaka tingaite sei? Vanin'ina mabasa vachawana, vari kutambura. Aiwa, vanin'ina vese vana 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 vari kana But kuroorwa. iwe uri kuzviziva here kuti iwewe ndokukonzeresa kuti vanin'ina vasawane mabasa? Inini pari zvino sofa pari zvino ichokwadi sure. Alright. Ndiri kukumbunyikidzira here kuti mimi mudaire panhau iyi because zvakanga zvabatwa nemudare nezuro nasekuru Kanengo? Muri kumbunyikidzwa here mimi kuti mimi mudaire kuti mungofadza vanhu? Sekuru, inini kutaura chokwadi pamberi penyu hamusi kundimbunyikidza, asi kutoti kumashure kwandabva, ndabva kuGuruwe kuya kunoku, ndakakuonai mumavhidhiyo imomo kuti kuna sekuru kuenda muKanengo. Kana vana vakataura kuti toda kuenda kuna sekuru Kanengo, vana ivavo inini handina kana sendi, handina chandinacho, asi ndakazvidaira. Kuye kwandaita pamatare aibatwa nemaprofita ndiyo awanikwa muna sekuru. Ini ndiri kutotsvaga kuti ndibatsirwe, vana vangu vararame zvakanaka. Neniwo mudzimai aigara kuti akaenda kuchechi achiudzwa kuti ende anogara achicomplain. Mune vana vasikana vangani? Ndine vasikana vaviri. Mukuru ndoupi? Mukuru anonzi Cecilia, ari muno muHarare, but haana kuuya kuno. Kumwe wacho? Anoteera wacho ari kuMangura, anonzi Memory. Ane murume? Ane murume, vese ane varume. Asi matare ese yaanobata kwaari ikoko mamwe chete, kuti baba venyu muroyi, but ini ndainga singagusikani. Right, uyo kauyo wechiMalawi ndiakakupa kazvinhu kaizvi? Ndiye akandipa, mudhara anonzi Ajusa iyeyo. Anonzani? Ainzi Ajusa. Ajusa? Ajusa. Ende aijusa ndizvezvi? Aijusa zveshuwa, akandijusa, akandijusa ndisingazivi. Mudhara ajusa, ende wakajuswa zveshuwa? Ndakajuswa. Kurati konyora dzawakatemerwa umu nepanapa pamuchomba apa? Eh. Ah, umu wakatemererwa umu nepamuchomba apa? Ukudziziva? Ndinozviziva, ndakatemererwa meso kusvika akazonditemerera futi one apa. Ndaingoti haa, ndiri kusimbiswa pabasa. Pabasa. Eh. Right, ko mukadzi ari kurota achirara nemurume futi, zvakare zvikumbokonzerwa nei? Ipapo ndizvozvo, asi ini handisingazvizive kuti zvinhu izvi ndo zvazviri kuita. Akandiudza kazhinji taitopopotedzana. Kutoti iwe achinzi ma uri kundinanga uroyi. Kukunanga uroyi. Ko nhasi uno manje toti kudii? Aa, nhasi uno sekuru, ndoda kuti mundiazambuko iyoika shuwa, and ndotoshaya kuti ndingadudzire ndichiti kudini nyaya. Ruzhinji rweZimbabwe riri pakati pekuona vhidhiyo iyoyi, unorudzawo kuti kudii nemuromo wako wakasununguka? Nemuromo wangu ka? Chokwadi maprofita ariko, asi chivanhu havakwanisi kuzviita izvozvo, nekuti chivanhu, ndikukuudzai hama dzangu kuti mukunamata ngatinamatisisei, tisabate midzi. Midzi inopanduka, nandisingazivi kuti midzi inopanduka, inokupandukira zveshuwa. Iwe unochiti ndiri kuita zvakanaka, asi mangwana iwoyo ndouchachema. Zvakanaka. Saka sabhuku aizvizivawo here kuti vana ava vari apa vari kutambura nedambudziko rakadai? Ah, munoziva kuti pane chakaipa ka. Vanoita kazevezeve, kana achizviziva haanondidurira pachena. Vanongogarawo sekuti achazvionera ini ndichitambura ndiri mukati memhuri yangu. Ko maprofita kwamainamata kumachechi uko vakakundikana here kubvisa gondwa turukwa? Vakakundikana. Vanozviona. Inini ndika vanondipa nguva kuti nguva yakati tichaita mapungwe, tibvise zvinhu izvi. Zvai kuti nguva yacho kana yakwana ndikaenda, uchinzi anoda, vanoswededzera mberi, asi vamwe vaisvika manje ndevaive fake. Vaiti vakauya oita zvaanoita. Umwe akaitawo zvake, hanzi ndegondwa turuka uyu wataitaura sekuru. Umwe ouyawo, ouya nekatsuro kake. Tsuro chaiyo? Tsuro chaichawo mhenye. Hanzi inini handiite zvinhu zvisingaoneke, ndoita zvinhu zvinobatika. Ndichigutsikana, mhuri yangu tose pamwe chete. Mumwe musi iyewo wetsuro uyu, Muprofita uyu? Iye anizviti muprofita. Asataura hake zita rake zvake. Handitaure zita rake, but akandirwadzisa nokuti ndakamupa mari. Wakamupa mari? Ndomupa mari, wondidyira, iwo ouya netsuro yake. Akauya netsuro, aisa mugemenzi, ini handozviona. Tabuda panze, hanzi takurai dhishi sekuru. Ndatakura dhishi iyai. Zvandatakura dhishi, tochipinda pamusuwo tiende mumba, bedroom, zvakanzi, a sekuru, takanganwa nhombo, endai munotora nhombo panze. Inini ndapa ndinobatsirwa. Ndizvozvo. Ndabva ipapo, ndaenda panze, ndanhonga nhombo yangu ye. Ndichinhonga nhombo, ndisati ndasvika kwaari, nanzwa wardrobe yako chema, door yewardrobe yavhuriwa, yakuvhariwa. Ndichipinda muye, zvikanzi, right sekuru, kandai umu. Ndobva ndakanda mudhishi. Ndichikanda mudhishi, iye ndokuvhura, avhura kutara, abata tsuro iyeye, ya ndochikwambo chacho sekuru. Maiwe. Handei, nyaya yatopera. Inini pandakazviona manje ndikati aikona Aiwa, kodho. wakadi kumuudza kuti ko newe tsuro yakubata iyi haisi mishonga yangu yanayo chaichai. Wakadi kumutaura kuti wasiya zvinhu zvangu zvikundinetsa Uri pana. munhu akuda kubatsirwa, ndaingoti vanhu ari kundibatsira, iye akutowedzera kubata ronda. Shame. Ah, musi uyo hama dzangu dzese, vana vangu vose vachiona, nehanzvadzi yangu iyi achizviona, zvanzi ashuwa sekuru anga nechikwambo chabatiwa. Tsuro. But kani musi uyo handina kurara. Mangwana acho ndakamuka, ndikaenda, ndikaona mumwe wacho. Ndikati, arumeka, ini ndinoda kubatsirwa. Maprofita ndekusaidi kupa? Ndeikoko kunyanhunzi ikoko. Ndikati, inini ndinoda kubatsirwa. Zvokuti ndakuvara ndine ronda iwe wakudzokora futi wakubata ronda iyo hausi kundirapa ka mm. Iwe tsuro iyo yakafamba sei? Mumwe wako ari kupi? Ipapo anga atochisaga nechibage pamusoro, toda 10 masaga echibage pamusoro pe80 dollars yandakamupa. 80 dollars ndakatopuwa nevana ndomubatsirikani iye akuto ndakamupa one time kuti ndibatsirikane zvinhu izvi zvipere. Sekuru, ndiyo nhaurwa yangu ikundinetsa mukati mekurarama kwangu. Right. Madzimai acho munotiwo kudii? Ndinotenda kuti tigone kubatsirwa nekuti zvatiri kusangana nazvo zvakaoma. Zvototi zvimwe zvacho kumashure uku aina handina kurarama zvakanaka, kana nanhasi handisi kurarama zvakanaka. Ndakamboedza ndichimboti ndasangana nazvo ndobuda ndodzoka, ndobuda ndodzoka. Pari zvino sekuru ndiri kukumbira, hungu ndiri muroorwa mukati memusha umu, asi upenyu hwandiri kurarama unosiririsa. Dzimwe dzenguva unotoona kuti ndodii, ndini ndiri kubika, ndikubikira baba, ndo vakandida, ndo vakandiroora. Two, mhuri yacho yandakabereka iri kutandasika, ini wacho ndiri kutandasika. Ah, sekuru ndibatsirei. Izvozvi kana hama dzangu hapana dzinondida. Izvozvi sekuru ndoda kuzvipira kuti dzimwe dzenguva neni ndakagona kubatiswa, ndoda kuti mundibatsire nekuti kana hama dzangu hapana anondida. Ndikaenda pamba pemunhu kudai handite svondo ndikapedza kupedza kweikweko kungoti hapana zvandingakwanisi kuita, ndodii? Unotoona kuti unopedzisira hauchadiwa ipapo. Unotoona kuti zvese zviri kuitika hauchadiwa. Ndiite kana shamwari izvozvi kana muruwa sekuru handizivi. Sekuru musanditye kana kundizedza, ndazvipira. Nyangwe dai anga ari Mwari vake, Mwari vacho kana varipo vachizvinzwa, kana ndavatore zvavo mweya wavo, nokuti upenyu hwandiri kurarama hwakaoma. Handizivi kuti Mwari vakatonga sei. Ndakazotenda kuti Mwari vakati paunoperera ndo pandinotangira. Manext door chaiyo hapana anondida. Zvandiri kusangana nazvo zvavari kutaura babazve, dzimwe dzenguva vanotaura kwandiri feya feya zvakati zvakati, dzimwe dzenguva kuti uvaudze kuti zvakati zvakati vanoita hasha. Izvozvi kuti tiuye kuno kutoshinga, vanga vatomboenda kumwe kuti tinopiwa minamato yekuti tidii, isusu tiri kuda kuenda kwatiri kuda kubatsirwa. Tikati kwete, isusu ngatiendei kwatiri kuda kudii. Izvi zvechiporofita izvi aa handichada, ngatiedzei chivanhu nekuti izvi aa sekuru ndikakuudzai kuti tiri vanhu ehe kudya tinodya nokuisa musoro handiti. Pari zvino hatina chatinacho pamusha, zvese zvapera. Nawo maporofita zvapera, hatina kana chinhu. Vana chaivo chaivo kana kutitengera izvezvi ndikakuudzai kuti kubva gore rapera kana fotereza hatina kutengerwa nevana, kana chokudya inonzi Christmas hatina. Zvikanzi munozvionera kana maakuchida kuchengetwa muchaita zvakanaka. Kwenini ndoita zvakanaka sei? Zvakaoma sekuru kuti unotakura mimba 9 months uchiti anzi chirere chizokurerawo chabuda hapana. Kana dzimwe dzenguva handirambi kurudzi rwangu zvirikowo, vakazvida vakazvitambira, handirambi. Dzimwe dzenguvawo neniwo ndinenge ndakadi zvangu. Sekuru handina kana chokureva kana chemuromo, asi ndikuda kungokutendai sekuru. Yambutsai hwai sekuru, yambutsai vana venyu, tiri kutandazika. Musaone kudai kutaura kudai ndakaita rombe, hazvinga handipedzi kutaura zvese. Taura henyu, ndosaka ndichipedza kuti ndichiti nguva kana yasvika ndogona kungobuda pamba. Mari yerwendo handiishaiwe sekuru, ndogona kungodai dai ndaiwana, asi kwandiri kuenda hakuna. Ndichiti ndikuda kuenda kuhama dzangu, kuhama dzangu kwacho kwandiri kudaida kuenda ikoko hakuna anondida sekuru. Kutozongopfeke sekuru zvakaoma kani sekuru, zvamuri kungoona uchingouya kungokuona chete kunge ah, zvaiita kunge kunetesa vanhu kudai so kuti vakandiona mwahabiki sekuru. Zvokutoti kana dai uchinzwa nzara huinzwi nokuti iwe ndowauya, asi chokuita chacho hapana. Ndodii ikoko kuchechi kwacho kwandinonamata? Unongonamatawo nje kungozvifadza uri iwe. Munonamata chinonzi chini? Ndakuenda kunyeredzi nomwe yechishanu, kungoendawo kwokuti ko ndodii musi wokufa. Saka maprofita ava havasi kukwanisa here kuti vatry kubvisa zvinhu izvi, vanyaradze hondo yezvinhu zvakatorwa? Kunyaradza kunge kwandinonamatawo uku vanenge vanga vari nani, asi nenhau yokuti mazwi yaitaura yaitaurwa mukati memusha wandakaroorwa tiri vaviri sababa naamai anga asingakodzeri kuti inini kwandinonamata kuti vauye mukati umu. Ndakazosvika pakutaura kuti inini Kunamata ndiri kuda asi ndikukumbira kuti musasvike kupi nekuti zvaitaurwa zvizhinji vaipinza zvakanaka. Rega timbonzwa yamai baba inenge iri panapa dai. Tete. Tete. Tinotenda. Ndimi kai munenge muchi muchiona zviri kuitika pamba uyezve nedambudziko re rehanzvadzi yenyu yakaromba iyi munotokudii nazvo? Ndinotenda sekuru. Taurisa henyu. Kugara kwese kuti tisingazivi kuti hanzvadzi yedu ndozvayakabata. Tazotechuka nekukura kwevana nekukura kweduwo. Mwana achiti akafamba ah tete ndiri kubata zvakati. Hanzvadzi yenyu iyi. Hanzi ndiri kubata zvakati zvii? Aibata Ndinoda zvii? kunzwa. Aiti kwandiri kuenda ndiri kungonzi inini ndofanira kudzokera kumba. Kunogara kumba kurambwa nemurume kunogara pai? Kunogara mumusha. Uyu mudiki uyu achitaura zvimwe chete izvo. Saka kwandiri kumboedza ini zvandiri kutsvaga kuti ndidini ndiponeswe. Inini hanzvadzi yenyu hameno kuti muchaita sei nayo. Kana nechikafu pari zvino handichaita sei? Handichakwanisa kuvapa. Nekuti zvakundisvika pakundiremera. Nekuti kumba kwangu kwandakaroorwawo zviriko. Kwandakabvawo zviriko saka ndaita semunhu mai vatsva kumusana mwana atsva kudumbu. Handichakwanisa kuti ndovachengeta sei hanzvadzi yenyu. Saka zvinotodii tobatsirana sei? Ngatimbotsvagai zvatingaita. Aiwa zvechiwa tambofamba fambawo mataedza. Kwakuri kungofamba yoko kungoti tiri kuedza kuti zviite. Asi kumwe waitosvika uchitonzi bvisai mombe kuti tonosvika kumusha. Saka vazoona kuti ah, mombe dzacho todziwana kupi nesuwo tiri mombe pachedu. Ndokudzoka mukati mwakomana akati ah, todini? Zvikanzi aiwa mumwe uyu akati pane kwandakanzwa. Ngatimboenda aitimbozama ikoko. Ndosaka matora tasvika pano sekuru. Ko tsuro payakabatwa mave muripo? Zvetsuro izvi ndandisipo asi pakambobatwa kamwe kanenge kachidhori kudai ndandiripo tese nevana tatiripo. Maprofita mangani amaitora? Ah, vakawanda. Akawandisa. Pane umwe watakatomboenda ikoko kwaMudhindo ikoko. Kutovasiyira mari kuti vauye vachitoti haa mari yamatipa ishoma totofanira kuenda netimu yese kuti tinokwanisa kuita se kuita secharara pamba ipapo tibvise zvinhu zviripo. Kubva ipapo havana kuzombouya kana nemari vakangopiwa vakangodya zvavo. Right. Kuuya pa next wenyu ndiani? Uyu mwana uyu ndiwe last born Mwana wani? wababa. Right, mukomana. Uyu ndiye mukomana mukuru. Uyu ndiye mukuru. Right. Tanga nemukomana mukuru. Tinzwi nemukomana mukuru. Mukomana mukuru. Sekuru. Ombera zvakanaka mushe muzukuru wangu. Unotokudii nezvinhu zvababa izvo wazviziva here kuti ndo zvavakaita? Maita basa sekuru. Baba ava takambovaudza kumashure pane makore zvinhu zvisati zvakomba izvi. Asi kuti vanga vasingazvibvumi. Anga ane nharo. Vanga vasingadi zvekuteerera vanhu. Zvekuti ndakasvika pakuda kutofa. Iwe wacho. Kufira nhau ipi? Iyoyo. Ivo vakasvika pakutotaura nemuromo wavo kuti iwo ifa wanetsa. Munhu akaita mwari wangu uye hanzvadzi yangu inonditeera. Ndoyakwanisa kuenda kumaprofita kanopiwa munamato wandakapiwa. Ndikazokwanisa kuenda kune rimwe sowe ratitaenda nobata musangano. So mudhara wangu dambudziko ravanaro nderekuti havadi kunyatsa kubuda chokwadi kuti moziva kuti munhu anotaura chokwadi anobatsirika. Chokwadi. Pane munhu anoti iye kana uchida kuti munyatse mutange kuonesana anotanga kukuitira hasha. Zvekuti inini akasvika pamwe ndiuza kuti kana ukadii mukanya ukatonyanya kutondiitira hasha tiziva kuti iwe hauna kwauri kuenda mukati meupenyu hwako. Zvekuti ndakasvika inini pakuzvira mwana wangu akati ah because inini sekuru handikunyepera hasha ndo dzinonyanya kundikurira because unenge uchinyatsa kuona kuti vamwe vangu vandakakura navo kwatiri kubva nekwandiri kuenda inini hapana. Saka mukaona zvinhu zvakafanana izvozvozvo ivo vanoziva nekuti ndiri kuremember inini ndandine mukadzi wekutanga takaita mwana wedu one. Mwana iyeyo ndofunga takakumbirwa namama kanzi ah inini ndikuda kubva pane kwandira kuenda. Saka iwo muroora iwo enda kumusha unoita sei? Unosara na kwangu kwangu nagogo. Amai vani? Vamudhara. Naivo baba. Kanzi iwe muroora chienda kumusha uku unofanira kusara chi nevanhu ava. Ini sezvo ndiri kuenda kupi? Zvangoenda kuBulawayo kwanzvadzi kumunin'ina wangu. Saka dambudziko raanaro ava nderekuti isusu vanonzwa kuti isusu mai vanotivhikirira. Saka zvinhu zvavo zvizhinji vanoda kuzviita ivo kana vaziva kuti mai havapo. Ndo patakaenda kumusha hatina kuita chinondirwadza sekuru mwana wangu haana kurwara. Shame. Hatina kuita kana svondo. Ndaenda hangu kubhora kwaMudhindo ndadzoka pamba ndakasvika mudhara achibika ari manheru. Ndikati kuna mudhara ko muri kubika muroora wenyu aripi? Zvikanzi ari mumba umu. Ah, ko mimi ari mumba imi muri kubika nekuda kwei? Chakandishamisa vakagara mumba mane madhara 3 anga akagara. Handinotaura zvakawanda ndobva ndaenda mumwe ndakanosvika mumba mwemwe chinhu chakatanga chandakatambirwa nacho nosvika pinda mumba gogo vanga vakagara paside pedhoo vakabata mwana akashaya panext pavo pamane umwe mukadzi futi wechitwo nemumwe mukadzi wechithree ndasvika pamwe ndasvika ndandagara pamubhedha ndikati ko chii chiri kumboitika munomu zvikanzi ah Ndazongonzwa kuti mwana wakaita sei? Ashaya. Ashaya arwara here? Mukadzi wangu ndakandipinda kanzi ah ndandiri panze apo mwana uyu angonzi angochema kahwani baba vangu vagara paveranda apo ndobva angoti mwana uyu amai mwana wenyu ari kuchema mumba umu but mwana uyu angochema kahwani unosvika kwe mwana angaita sei ari kumbonyengedzwa oh ndonyaya yacho paitika zvakaitika paya usa mwana atoshaya baba achitobika zvavo ah mndaranga aribika sadza mukicheni uku mwana atofa baba achibika eh right handi ah, paya mangwana acho bo ndakazofonera kwazofonera wasisi vanga ri kuno harare ndobva wauya mm. eh, mangwana acho kuseni hanzi saka muroora inini manje because kwandiri vanga vasandinange direct because haana ndakazariro mhm. ndobva saka kumbuya vakabva vati kune muzukuru rora mm. iwewe usayamuchiregedza kuchiramba uchisvina mazamu aya kuti abude mukaka nekuti iwe ukaramba uchisvina mazamu aya eh, haurwadziwi nemazamu ari kuudza atete iye audza atete ka ndozvanoudzwa ni nagogo zvikana vatete iwe kana watofirwa nemwana zviri watiwa kana nemazamu auchata sei Masiye akadaro kungoti mukaka wacho uome because ucharamba iwe uchisvinirei mukaka ukaramba uchisvina mukaka unenge uchiusvinirei mhm. ndo zvapera zvakadaro saka chakazonetsa nyaya yakangoramba yakatsoma because pawakazoenda patakazoenda kuchinoradzikwa mwana gogo ndo vakatanga kuchinetsa because handiti anga ari mwana mudiki mhm. saka anovigwawo nechi nehanzi nemadzimai here kuzodii mhm. saka vari kuda kunoviga ivo vaida direction yavo yokuradzika musoro ava vechikuru vachiti aiwa haasiriwo maradzikiro vanhu vachi direction ndiani ndigogo mani mhm. wo aya ndo madirection amubuda na ini pana angosvika ndingoudzwa naangosvika nehacha ndisvika pana muchembere ngari muchembere kana muchida zvekuti muwirane neni ka ibva ipapo ndobva wabva saka mangwana acho takabva tati tifambe isusu takabva tatorana naye mudhara nasisi Vave kuno kuHarare neni tiri three ndobva taenda ndava kana muprofita haana kuvanza angobvunza mubvunzo wani but iwo manzi munhu mukuru havana havana da kuti vazive kuti zvii zviri kunyanya kutaurika pazviri mhm. asi kuti inini ndiri mwana mudiki but ndanditori nepfungwa dziri pamberi kudarika dzani dzavo Zvikanzi ndai mudhara iwe haufare here kuona mwana wemwana wako ane mwana wake. Zvikanzi namudhara ndinofara. Zvikanzi nemuprofita wako izvi zvaitirwe izvi. Urunzwisisa. Mhm. Ha zvikanzi namudhara ha tangotiwo zvinhu zvakaita sei? Zvangoitwawo hazvo saka isu hatizivi zvakaita sei? Zvakamira sei. Amai ambuya vakafa. Mbuya vakafa manje manje. Right. Ndobva tadzokera pa pa tisati tadzokera kumba. Sisi nekungwara vakabva vatuma mudhara kwaMudhindo kunotenga mejerini. Ndopavakasara vakunditsanangura zvati haa uyu mukomana zvaziva nyaya nyaya yaita sei yaipa. Ndopavakanditi ah zviri kunetsa ndezvekuti kana nezuro mukadzi wako akanzi aite sei aramba achisvina mukaka kuti usaome kuti hanzi zoni mazama anorwadza asi azvinzwaro. Inini paya paya ndabatikana ndakabatikana handidi kunyeperai sekuru mm. Ndasvika kumba mudhara adzoka shoko randakangokwanisa kuudza mudhara nderekuti mudhara nyaya iri panapa ndeyekuti ini handisi kuda kutora nezvakawanda asi nhau yandikutora pana ndeyekuti izvezvi murongedze mabhegi amai venyu ayo munowadzorera kwamakaita sei kwamakatora apa muchembere havapo ka mhm. muchembere vari kupi vari kubulawayo Mdhara akatoonawo zvechokwadi kuti mm, nepastage yapana apa iyi ndobva vafonana nemunina wavo ndobva vatorana ndobva vatora muchembere ndobva vakwidzana bhazi ndobva vaenda saka shoko rakazenge raakudzoka mbuya manje dambudziko ravakazoita nderekuti ndovanga vari influencer namudhara because ivo namudhara vaizivana mhm. ndobva pabuda shoko rekuti muchembere ndo vakadzinga muchembere mama vangu ava ndo vakadzinga chi muchembere apa vapadofita havapo ka mm. vanenge vakaenda ava vakatozo kutozofonerwawo ndokuya vachimhanya mm. asi gogo vangu asisiko mm-hmm. zvapera sekudaro tadzoka kapamba. Inini ndakazorwara. Infact zvakatika ndezvekuti nyaya yakanetsa ini ndagara kuno kuHarare. Nyaya yakanetsa yanga iri pakati pamama namudhara. Mudhara ari kutsurwa, mudhara eh, achiramba achinetsa namuchembere. Saka inini nokurwadziwa namuchembere wangu. Eh, muchembere pawakanetsa namudhara muchembere akabva atiza. Ini handina kuziva kuti muchembere atiza chi kumusha. Ndobva ndabva kuno ini kuHarare chiri chekumanheru ndanosvika kumusha. Ndakanosvika mudhara achibika ega. Ko mudhara muri sei handi right ndiri Ko muchembere aripi? Havana kutaura havana kutaura zvinhu zvinobatika. Kuti vataure muchembere ari aripi. Sekuru ndakati ndakarara naangu tanga kusweta. Kusweta ndekusweta mangwana acho ndikati ah ini handina mari. Zvandisina mari ndofanira kuita sei? Ndofanira kuti ndidzokere kuHarare. Ndotora mari ndozodzoka. Ndakati ndichipinda mumvuri ndichida kutsvaga bhengi randaishandisa. Ndakadonha pakati petown ndarwa nezvinhu. Chinhu chakangondibatsirawo ndechekuti ndiri ndiri mumotion yekurwa nezvinhu zviya zviya. Vanhu vakutongoita zve kuti ngaanofanira kuenda kuclinic anofanira kuenda kuclinic. Ndakanzwira kure kure. Ndobva ndangoti ah ini handisi kuenda kuclinic. Asi ndaisweta. Ndobva ndakondinya nerwendo rwangu. Ndakakondinya zvichiva kuenda nekudzoka. Ndadzoka ndokwava kwakava kupera kwesarungano. Sekuru chinhu chandakapedzera kuziva kubva musi iwoyo changa chiri chekuti ndichiudzwa namudhara kunzi ifa wanetsa eh, handina zvandinokwanisa kuita pauri iwe unofanira kutoti ufe. Ndobva ndabva ipapo ndaendeshandisa ndine imwe shamwari yangu yandakambobatsirawo mashure yarohwa nezvinhu ndo yakazokwanisa kunditakura inini kuenda neni kuseni kumusangano kwataifanira kuenda kuya mhm. mukaona mwana achibva pamba achitora magumbeze osirwa musaga anenge asingadiwi sekuru ndobva ndaendeswa kuya kuya ndopandakapedzisira kuziva E, takazoti ndakuno tasvika kuya kuya kumberi takuda nosvika chinhu chandakakwanisa kuziva inini tasvika ikoko ndechekuti taburuka tati fambei fambei izvi ndanga ndakuita zvekuudzwa kuti ndakanzi wakabva wati ah ini ndiunzwa nyota saka pandakati ndiunzwa nyota saka ndakasiya ndakaradzikwa nemuside menzira neshamwari yangu inobva inanitsvaga mvura kuti itise indipe That time izvo zvakaitika panguva iyoyo izvo ndozviziva because kwakangouya vanhu vakanga vanhu vanga vari four but vanga vaya vari mumotion vakapfeka magauni eblack vane banda riri rinoiswa coffin rari ndikanzi ah, rara apa tinokusiya wanofanira sei kwaunofanira kuenda kati ainini panhu pamuti ari apa ndisei apa handirarama ndadii kuti ndirare papi apa Kanzi aiwa iwe urara apa tinokusiya wafanira kuenda. Saka the moment yataipikisana tichinetsana mumotion muya muya chakaitika ndechekuti uye umwe wangu anga akuuya nechi nemvura. Vanhu vaya ndipo pavakazokuita kunge vakanda banda riri pasaidi ndobva vangorova mutsinya ndobva vaenda. Ndopandakapedzisira kuziva. Chinhu chandakazoziva razuva rechi 7 Eh, ndatombobatsirwawo nemaprofita panga pauya sisi vangu but pasati paitika nyaya iyoyo chakaitika ndechekuti eh, ndakanzi ndandakasungwa ndiri mubekeswa mekumasowe saka ndakasungwa pai paya ndiri kunzi ndakamboda kutiza but ini ndisingazivi Right. Ndakadzi kuna mdara. Mdara nyaya yekuti munoiziva here? Ichokwadi sekuru. Ichokwadi ka? Ichokwadi nyaya iyi ndinoiziva. Right. Yaitika kakawanda. Mm. Saka imimi amunzwo tsitsi here nemhuri yenyu? Ah, sekuru tisati tasvika patsitsi dzamudhara. Eh. Tinoda kunzwa tinoda kudzokera panyaya yemukomana yemwana wake wakatsakatika. Mm. Naamai venyu nevamwe vakanga varumba dare iro ranga rakamira sei? Ah, dare amai isu kunge inini pate zvangu mm. ndaingotarisira kuti muzukuru wangu ashaya kuti ndochiziva kuti ava vanhu vari mumba umu naamai ava asi kumashure uko eh, kana ndichifamba mumaprofita ndaizo ndaudzwa saizvozvo kuti iwe naamai ako muri kushanda kuti iwe naamai ako muri kushanda mhm. ende amai vaindida zveshuwa mhm. ava angasingade kundishaya kuti odarika vanin'ina vangu vese kana hanzvadzi yangu ndegotwe ende vaitarisira inini kuti uyu mwana wangu ndiye number one asi ndandisingazive urongwa hwacho kuti wanga wakamira sei so hanzvadzi ndinoona kunyemwerera zvavo saka baba mazonzwa imimi makafamba here pamakafamba makanzwa zvakabuda pamuprofita makati chinazvo Handina kunzwisisa. Makanzi imimi kumuprofita hamude here kuti mwana wenyu abate mwana? Handiti izvozvo? Mhosva ichipiwa kwamuri imimi handiti? Ipapo makazviona sei? Makazvigamuchira sei? Muzukuru ashaya, ndimanangwa nemuprofita. Maprofita haazotiwo zvavo dyo. Asi munyatsoona kuti Maprofita akasiyana nesusu eh, ana sekuru kana. Manangwa makazvigamuchira sei? Ah, ipapa ndopakatanga kubuda picture asi maziso angu nepfungwa dzangu dzaitarisa kuna amai kuti amai ndoakundivhiringidza musha wangu ndosaka ndakazotora pfungwa kuti shuwa shuwa beta ndovasimudzi vadi vadzokere kwavakabva nokuti maprofita haasi mumwe chete. Alright. Eh. Eh, madaya zvenyu pachikuru. Mukomana uyo makamupikira makati beta ufe. Amai havapo ava. Amai venyu havapo nawo. Mukomana uyo makamupikira kuti ndoda kuti ufe. Ya, eh, pakuti beta ufe apo. Ichokwadi. Chakaitika ichinhu chidiki-diki chokuti iye anoti akafamba zvaanenge anzwa zviya aizvisa mudundundu anga asingade kundiudza. Saka paakazorwara apa, shuwa paakarwara ndo pandakashungurudzika. Inini ndakagara ndiri padhaini. Akasimuka mumba make maanorara ndokuenda kushawa. Achibva kushawa akasvika akamira pandivi. Zvikanzi baba, inini handisi kunzwa zvakanaka. Ende achitobuda ziya nguva yacho iyoyo. Achitotonga munhu akubva kunogeza. Saka inini muromo wangu chai ipapo panguva yacho paakandiudza handisi kunzwa zvakanaka. Ndichimutarisa kudai achibuda mvura. Ndikati iwewe haunzwi. Beta ufe. Ndopakabuda Chaasinganzwi chaanga akutadzirai chekuti muti beta ufe chii? Mafungiro andaiita inini. Maziro. Mafungiro panguva yandakamuona. Nekuti pane imba yaakanoroora asiri mukadzi uwo ufirwa nemwana uyu. Pane imba yaakanoroora, imba iyoyo ndiyo yandakaona kuti inini ndiyo yaikonzeresa kuti vakazoshupana nemukadzi wake uyu. Vanesana nemukadzi ndobva asiyana. Imba iyoyo zvakare kana pandaifambawo mumaprofita achiti vatezvara vake ndo vari kudai, nge vamukuru vanhu vange vamwene, vamwene ndo vari kudai. Ndo handina kumbozisa mupfungwa pamwana wakashaya pakutanga ndaifunga ndizvo. Ndo pandakamududzira kuti iwe haunzwe beta ufe. Alright. Imimi matemerwa mushonga wamakatemerwa basa nemumwe. Hongu. Pane here zvamakazvitsvagirawo mega imimi sababa? Ah, hapana. Hapana. Ah, hapana. Alright. Muchimbofunga regai tidzoke kuna amai, kune mudzimai. Amai ndanzwa muchitaura kuti upenyu hwamuri kurarama hwakaoma. Pamakatanga kuziva kuti baba ava ava pane zvavakaita apa apa apa. Ndepapi ende zvii zvakanga zvakuitika mukati meupenyu? Pandakatanga kuti ndizive. Musavanze henyu because ndaona kuti pane tumwe tunhu tusiri kubuda so ivo. Pandakatanga kuziva kuti pane zviri kuitika. Ndakanhingirika, ndakaita so. Ndagara ndakuta vabva basa taenda kuGuruve uko. Papa nasisi vangu vanga vachiri vapenyu. Hama dzemurume dzakatanga kusawirirana neni. Hapana aigona kuwirirana neni. Saka ndadaro nemurume hungu taiwiriranawo muupenyu but tanga tisati takuzivana kuti chii chiri kuitika kana kunamata ndanga ndisinganamati. Saka tamboenda kuna sisi kuCentenary, sisi ndopandakaenda ndikaenda kumba kwavo ndikanovabvunza ndikati sisi neni upenyu hwangu hausi kuita zvakanaka. Hama dzevarume idzi, hapana wandiri kudii wandiri kuwirirana naye. Plus mazwi ari kubuda akabuda achinzi yakatanga kubuda angu achiti inini ndiri kuita chipfambi. Saka ndichazourayisa hama yavo. Ndokuchinotaura kuna sisi, sisi akati ndo vatakanga taona kuti semunhu mukuru hatisisina vabereki. Ndo kuchemera. Ndabva tamboenda maprofita ekuCentenary. Ndobva vaenda neni. Taenda ikoko takasangana neshoko rokuti munin'ina wenyu uyu mhosva yatiri kuona kana kuti kupopotedzana nehama dzemurume tikuona kuti hapana. Asi chatatanga ndo vakatanga kutiudza first. Zvikanzi chandaona apa ndechekuti amwene vake zveshuwa vanowirirana but havatokwanidzana havadii. But ndikuona ruvengo ruripo. Ruvengo rwacho ruri kutaura kuti paakapinda mumusha umu, akapinda akaita sei? Akangoputirirwa kudai. Saka ndesaka pane zviri kuitika ndezvekuti munin'ina wenyu ari kuramba kutambira. Ini kuti ndichiziva kuti kutambira chii. Takashaya zvokuita kuti saka takangotora sechinhu chisina basa. Sevanhu tisati takujaira kuti chii maprofita anomira asi ndobva tasiya zvakadaro. Ndobva ndararama. Tadzokera futi kumba. Tadzokera kumba, ah, upenyu hwacho hwanga hwakungooma oma so. Ndobva ndaona kuti ah, chechi yandaipinda regedzai ndibve, ngandiende kumapostori. Shamwari yangu mumwe wandaitamba naye akati muno mumaruzevha hamudi chechi dzenyu idzi, dzinoda chipostori. Ndikati horaiti. Zvikanzi iwewe wozouya kwedu uku kune charara. Ndikati horaiti ndichauya. Ah, tagadzirira taenda kucharara kuye. Tasvika kuye isusu tisinganamate munhu ndisu takatanga kunongedzewa paruzhinji. Zvikanzi amai ava ngavasumuke, ndobva ndasumuka. Zvikanzi ah, mukati memusha maamai ava makarema, munohushereketwa nohubatwa. Ha! Zvikanzi mimi munofanira kushandirwa, ndavaimbirwe mavhesi mangani? Matatu. Zveshuwa ndakasumudzwa ndikaimbirwa mavhesi matatu. Vakati mavhesi ndeetsitsi, asi munofanira kuti muzoona mweya. Saka inini kuti ndichidzokera kumweya handina, sezvinhu zvandaitora zvisina chii, anga zvinhu izvozvo zviri kupinda mui mumba. Ha, tagara pai ivo mai vari kutaurwa ndiri futi nyakuti ah, imi hazvina mhosva, ini ndakaroorwa mukati memusha umu, inini ndini mai, hazvina basa nezvekutaura taura zvinowanikwa. Tachidi tachitora amai kuti tigare navo. Ndopakatanga yese manje kuti zvibude manje. Ndobva tatora amai vayo tikavakisira kicheni. Ivava vakataura muromo wavo kuti iwe iwewe ndiwo wataura kuti amai vauye pano mangwana azvizotishupa. Ndikati aiwa, imimi kuona kwenyu apo zviye zviye zvekuti vanondidii vanondidii, vasina basa nazvo, nokuti ndivo vakanditambira mumusha umu. Tikavavakira kicheni zvakanakawo, dzikatarisana madho avo, makicheni avo yakatarisana neni. Tikagara, tikaenda kunovatora, vakazouya vakazouya nemwana womudiki ari kuchakaro. Tikati aiwa, zvaita zvakanaka. Ah, tagara pai zvakanakawo. Taiti vaiti vakabika, saka nini semunhuwo ndaiendawo kune vakuru kunobvunza kuti ko nhaimi, zvandatora amai ndodii navo, uye vachagara sei saamai vakuru vajaira kubika chi vega? Kune vamwe vakandiudza kati aiwa, hazvishupi imimi kuti semazuva aya vagara, iwe uchiita kuti sezvo wakanhingirika wakavakira kitchen, vachirara zvavo mubhedhuru, munozovavakira kana masununguka bhedhuru yavo, vachiita kuti utore kana ukatora saga rako, ukatorawo zvinoti nezvinoti zvino zvinoti, uchivabuditsa zvako, uchibika chii, asi mimi munenge muchivadii, muchivaona mumba imomo. Ndikati aiwa, zvakanaka. Ndobva ndaita saizvozvo, ndikavabuditsa, ivo vakafara zveshuwa. Vakafara, vakafara. Ndikatora duri rangu inini, ndandine two, ndikati airi mochifana kudii, ndichazokutengerai renyu zvamunoda kudzura sevanhu vakuruwo, mune tumwe twamunoda kudzura dzura. Iri hombe iyi, kana mada kudzura zvakawanda munodi munodzurawo imomo. Ah, zvakanaka, tagara. Ndopakazouya mukadzi weuyu manje. Auya mukadzi weuyu, asi asati auya vaiti vakabika, hapana chavanebika vasina kupa mwana. Ivava vanebika, ovasumudzira kunovafugamira. Kupa mwana wavo uyu. Ah, kunovafu ndo patakatanga kuona kuti ha, saka zviri kutaurwa nevanhu ichokwadi. Kunovafugamira, dhaka, chidyai. Isusu tatiri munhu tinononoka kubika kasi tiri vana vadiki, taizobika ava Vaguta. Vateguta, vaitozongodyirawo. Kuti ndikabvunza ini ndikati "Ah, ko chirudzi handirambi kuti munobikirwa kana isusu kana vabika tinodya, kana ndine nzara chero mwana anoenda kwagogo unototi agogo chibika iko zvino taane nzara." Asi apa manje asi hatina kuita musindo kana kuti chi. Ndobva ndazorwara, ndarwara ndobva ndaenda. Ivo pamakavabvunza vakapindura kuti chibaba? Ah, vakati kana neniwo, ah, zviri kutondiremera. Alright, okay. Chete, ndobva zvaperera ipapo. Ndobva ndazorwara, ndobva ndazoenda kune mumwe wakatibatsira. Mumwe akandibatsira uyo akanditi alright, inini handitaure zvakawanda, aisanganidza ndine gwenzi iri kakamudziso. Akangotora mwana wake akamutenda unochera, asi kagwenzi kangu muzondidzorera. Zvototi auya nako, zvikanzi chiendai munoisa kupiro muone munhu ari kudii, iye ndiani ushereketa pamba penyu. Ndobva nditora kakangodaiwo, chiendai munoisa mupiro. Oh, alright. Ndobva ndaenda. Ndakambotya kuti ndiise mupiro, ndofunga ndakatozoti ndarara, ndakamuka pakati peusiku, ndobva ndazoisa, ndikati aregedzai ndiise. Ndobva ndaisa, ndangoti isei, ndobva ndabatwa nehope. Ndakanzwa izwi richiti odi odi katatu. Ndobva ndati ah, asi amwene here ava? Asi ndezvekufungidzira, but ndakatonzwa izwi ravo. Ini handina kudaira. Odi odi odi, amai. Ndikati ah, ndivo baba. Ndakazokasika kukatora, ndobva ndakaisa paya. Mangwana kuseni ndakamuka ndikanodzorera. Zvikanzi ndikati zvikanzi marotei ndikati a ah, zveshuwa ah, ndarota zvamwe handina kutsanangura kana ivo havana kunditsanangurira hmm. ndobva ndangosiya zvakadaro takazoti manje upenyu hwedu manje ava ndobva vabuda ndobva vazoenda kwavakaenda kunotsvaga basa akati aisusu ah, hatingangogara iko zvino takuchengeta muchembere takazoti tasara navo mm. kana mhosva panga pasina kana chii ivo manje vaiti vaitsvaga mhosva kwandiri manje mm. kukauya munhu maruzevha ndinoda kuvakirwa danga ndinoda kuitirwa sei handivakirwe nemukadzi mbi yangu inini ndovakirwa nemurume ndowandinofugamira vakauya vaiti zvikomba zvako Ah, mwana wangu ah, hapana zvaakaita chokwadi mwana wangu ari kuurayiwa achaitwa sei achaitwa sei asi ndaingoona kuti kutsvaga mhosva sevanhu tisingawirirani mm. zvese izvo zvanga zvisina mhosva zvakazosvika kuti zvakomba ha mumwe musi taenda kuchinhoyi taingopiwa minamato asi minamato yacho imwe yacho yanga iri pachena aidudzira yega kuti imimi ndakupai munamato asi pautu hwenyu apa muchaona munhu ari kuvhiringidza zveshuwa tiri two hapana chinoitika ipapo mm. ah, ndoita sei ah, ndoshaya kuti ndingataure kuti kudii nekuti nyaya dzacho dzinenge dzakangowanda wanda kungonhonga nhonga nhonga ndizvozvo ndobva tazogara zvakomba manje iye mwana iye ari kutaurwa kuti akazefa uyu ndaiti ndikagara kudai dzimba dzedu dzakatarisana kudai mm. ndagara pamastepi so Ndaiona mwana uyu ndakamubata so pfungwa dzangu dzaindiudza kuti mwana uyu akarorerwa nechi nenyoka kutoona kuti yakamurora rora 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 ndikangoti ah mwana uyu aingondichinjira ndikamubata kudai kutoona kuti mwana uyu eh, ndobvunza amai vake nai amai Cecilia ko mwana uyu ko chii zvikanzi hameno mama unotoona Dzimwe dzenguva so nepfungwa dzangu nyoka iri kudii iri kurongonoka ipapo ichibva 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 ah, ndakaona kuti mm, panapa pachagarika ndoita sei tikafamba naivo baba vaingonzi amai venyu vari kudii vari kukushandisai hmm. kuita murume but vaingoti kwenguva iyo kwatinenge tabatsirwa mukazoenda kumba Ukati ah nhai baba ko ipo paye mamboona kuti kudii ah, vanokupandukira kunge tanga tisiri tese kungava hatina kunzwa tese nyaya mm. aiwa ah, handizvizive dzimwe dzenguva kana mukagara so semurume nemukadzi munodenana unotoona kuti havasiriwo vanoita ukasha wokutoti unotoziva kuti havasiriwo vari kutaura ava chinhu chakavadii inini ndini ndiri kuchidii ndiri kuvaona inini ndiri kutaura navo ininiwo ma ndakazozvidzidza ndikati o oh, apa ndine kundiwa saka ndaiti tikadenhana kudai eh. ah, ndaimira semweya svina ndikati kuzvibatsira kwokutya kuye kuye kwokuti ivo vakazviona kavanoti mukadzi uyo achandidii eh. ah, ndaitaura zvandinoda ndopaunozoona manje odzoka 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 ivi apa hapana kwandinoenda nazvo kusvikira zvakazendiremera manje zvandiremera ndikaenda kumaporofita hapana chinobuda ndichingosvika so pamaporofita kana kuti kupi zvinonzi ho mirai dzimwe dzenguva ah, ho mirai nongedzai katatu kwamabva kwendinonge ndichichema ndaichema inini pamaprofita ndikasvika ndikati nhai mwe ndibatsire pamwe ndini musanditye ndisaka eh. ndauya kwamuri ndiri kutiza eh. ndiri kutizira imimi chaishaikwa mukati memusha wamakagara ndoita sei ndobva here ndaita ah, ah, ndakatandazika kusvikirana avava mumwe musi takarara kudai ndararawo ndakarara kumucheto wechi wembhedha we, we Ndakangorara kudai. Nguva yavakabuda ava handina kuvaona. Vakabuda neshoti. Ndakazovaona vakudzoka live so. Mm. Ndopandakaziva kuti muroyi asumudze chi makumbo. Mm. Vari kudai so. Zvinoita mafirimu zviya zviya vanhu vekunze kune firimu yacho iya. Ndaona kuti tse tse dhoo iri rakadii ranga ndichaziva kuti ranga rakavhurwa iri. Mm. Ini ndobva ndakangotarisa zvisina kusukunyukwa munhu ndakangoti zii ndakangotarisa kudai mm. vakatenderera vachiita saizvozvo vakukwira pamubhedha vakuchikwira ndofunga vakaziva kuti ndakasvinura mm. vakandibvunza vakati waonei ndikati aiwa hapana chandaona zvikanzi kunyepa kwako pane zvawaona Ah, ndikati handina ndandakarara nokuti mamukiro acho ndakaita kunge semunhu ndiri kutamuka kuti ndakutomuka izvezvi asi ndazvidii eh. zvikanzi kunyepa kwako pane zvawadii zvawaona ndikati hapana ndipo ndakaona kuti ha munhu shuwa ndikafamba Inini vanhu vaindi zveshuwa ndaivaona shuwa kana kutaura dzimwe dzenguva kana vakafarisa vanotitaurira zvimwe zvandisingakwanise kutaura zvototi saka vana ava vaiti vakafamba amai venyu vanozvidii vanozviziva nokuti zvimwe vaindiudza feya feya zvekuda kuti inini ndizive ndikati kana dai ndikaziva asi inini ndinozvirwira ndega handisi hama yenyu umwe musi futi ndakavashaiwa apa vanga vakuitira fainara kamanje mm. ndakavashaiwa tarara ndagara ndofunga ndakaita kana kuti ndaziva kuti muno hamuna munhu ndakatarisa kuti hamuna munhu ndikati kuda vaenda kutoilet ah. Handina kubuda ndatarisa nehwindo yekudaini ndakaita hasha ndega ndikati baba ava manje inini a izvo ndezvavo. Ndakamira pamasofa so ndikuvhura keteni kuti ndione kuti vanobuda nekupi ndikati apa handichaona ndobva ndaenda nedhoo rekutoilet hwindo yekutoilet ndobva ndagara pasofa ndofunga ndakagara munhu asati auya mm. kwanga kune mwedzi ndikati hanasi ndichavaona ndobva ndangodai keteni ye ndobva ndasiya leskete ndikati ndakuona kuti vanobuda nekupi but uku handimbodii handimboona ndinoda kuti vandiregerere dzimwe dzenguva ndinogona kuvanyepera nokuti handina kuona iwo life eh. ndakaona imbwa yakabuda kutoilet kitchen yakadai so nguva iyo yakamhanya ichiyambuka waya nguva diki diki iri kuvhurwa chi noko iri kudii ichingodai o kudhoo uko noko padhoo apo ndandakiya ndikati nda kuvaona kuti vaenda kupi munhu anorwara anotaura kuti imiwe ndanzwa mudumbu hey. Eh. Ah, imiwe regedzai ndimbodai ndaona kuti mombe kana kuti dzabuda asi ndakanamata ndikati mwari ini masi kuda kuti nditi hasha asi kuti toda kuti tingobvudzana hapana chinhu chandisingadii chandisingazivi asi ndakatadza kuzvibata ndichingovhura dhoo ndikati nhai baba ini ndikuti ndikugara nemunhu anga ndikugara nembwa maimbwa iri muri kubva kupi statement yacho vakangodai yakangodai ndikati ndaona imbwa apa saka maimbwa kai eh. ndaona imbwa apa yapinda nenguva diki diki marova do ko muri kubva kupi mamuka nguva yasi a ndakaona kuti hapana zvinobatsira sezvinhu zvandakudii zvandakuziva kuti ndizvo zviripo chainetsa ndechekuti maprofita akauya akaziva kuti munhu uyu ah, anendikwadza uyu eh. muprofita iye haamudi mukati memusha Hamude. Pane mumwe akasarenda mwana mudiki wekuMozambique akati mhai inini handichada munomu muchapedzisira muchiti inini ndiri wefeki aiwa sei ndiri kuti ndikashandira nhasi mangwana zvandabvisa nhasi ndezvandichabvisa mangwana ava vatumiwa futi vaenda kunotora jecha akati mhai namatai ini ndakundika imimi mwari vachakubatsirai asi garai muri pamunamato ini ndakundika kwanzi mbiya yevana mbiya iyoyo ndakainzwa usiku akati inini ndikuda mbiya yevana but mbiya yevana mwari havasati vandiudza kuti ichaita sei hmm. imimi mongotenga yengogara chi mumba mamunorara mbiya iyoyo ndakaona ichisumudziwa ndaka Munoziva idzi mbiya idzi neflow uchigadzika so inonzwika kuti iri kuita sei iri kusumudzika apa eh. ndakangonzwa kuti kwe ndikati mbiya iyo ndikaenda kumaprofita kana matombo kana chii ndikaisa mpiro mangwana handawo takanamata tese tikanamata tese topiwa kundiso kuti tikunde mm. Baba ava vanoita zvisirizvo. Ndakati mdara iyo kaimbwa kai imbwa. Hanzvadzi yabaseka hanzvadzi yacho manje. Ah, indo dzakatati baba. Ah, all right baba. Eh, mozoreurira vahanzvadzi vasegura. Eh, tiudze zvamunoziva pamusoro pehanzvadzi yenyu. Mm, handina zvizhinji. Namai vake, namai venyu. Ah, ivo vaviri ndo vaizivana isu taingotiwa hodiki ka vakuru ndivo ava eh. so handina zvizhinji zvandoziva ini eh. ah, seni zvangu handiti eh. ah, orit pana amai apa saka rega tibve ipapo rega tiende kuna aishanda naamai baba pamwe pese apa tapanzwa pane panoda kuti mutsanangure pamakafamba kunge muri kutsvedza mudzimai akabva maona kuti akuonai makamuti waonei maiziva zvaiitika here kana kuti mamusingazivi zvaiitika Ai, ndasingazivi zvinoitika. Ivo ndinongonzwa vachitaura. Eh. Hanzi ku hanzi ivo vakanditi so mukubva kupi? Mm. Iwe waibva kupi? Mukubva kupi? Imi maibva kupi? Iri pamwe ndaibva kudanga. Danga rei? Pane danga remombe ka. Mausiku. Usiku dzinobuda. Musi iwoyo shuwa ndokurangarira. Dzaiwanza ndeyadzikitika dzikiti akazoona akazowanika akumba kwevana vasikana kupinda mumba kunokurarira futi hope. Inini ndakabuda. Tomboti yapera yemombe, kuinumber 2 yembwa maibva futi kudanga futi. Aiwa, yembwa iyo iwo ndiwakaiona imbwa. Ini handina kuiona. Maibva kupi? Ipapapo inyaya yemombe iyoyo, usiku dzinobuda kana pari zvino so taakutosungirira nokuti danga yacho yakapazika. Saka kana ndichibuda panze, haungamutse munhu kuti ndakuenda panze. Ndongobuda ndichienda kupi? Ndiri ine bhero iyoyo inobuda, ikabuda ndega ndotozoti mumbe yabuda. Alright, isusu nyaya toda kutarisa nezvayo ndeyeuroyi. Zvezvimwe handezvemumusha izvi. Imimi baba, da kuti mutaure kumhuri yenyu. Tanzwa zvamataura zvemushonga wamakapiwa kubasa. Da kuti mutaure zvamunoziva, zvamunofungidzira kuti izvi ndo zvandaiita zvaikanganisa mhuri yangu iyi. Zvemushonga tazvinzwa, makapiwa wakapanduka. Zvamunozivawo pachenyu kuti hai, inini chi ndakaita ABCD kumhuri yangu iyi ndezvipi? Nekuti nhasi izuva rezambo. Pana panopera zvinhu zvese zvinopera nechokwadi. Tira kuti sekuru vasa havasi mudzimu nhasi. Vakachazouya vachazira mumboudzawo mhuri yenyu kuti hama dzangu ka, pandasvika panapa taapazambuko, ndoda kuti ndikubatsirewo kuti tiyambuke, muchireurira kune mudzimai wenyu. Mudzimai wenyu ataura zvakawanda wanda. Tirambotaurawo sekuru ivo vasati vataura. Sanitokumbirisawo kuna mudhara kuti no yangu yekuti vataura chokwadi, tirege tiwanewo kwasunungurawo mukati mehana dzedu. Ndatisati atirega ndivataurire inini kuti chi Chiri kuitika ndechekuti mudhara, imi mukazofa, chinozotinetsa isusu mai vedu ava kana vati vafa, tichine nyaya yakakura kwavari, because nyaya iri kuitika ndeyekuti pane imwe nyaya yekumashure uku yamuri kujamba jamba yekubikisa muchembere doro panyaya dzenyu dzekuromba kwenyu. Nekuti chakaitika ndechekuti vanhu ava naambuya, inoita chokwadi, mudhara naambuya vaizivana. Pakuzivana kwavo, vamwe vese ava vanga vari murima vasina chavanoziva. Inini hangu semwana mudiki ndaienda kumapostori, ndine zvandaiudzwa nezvandaiona. So chaizoitika ipapo ndechekuti kuti ndizotaura ndiri mwana, unonzi uri mwana mudiki, hauna chara chaunoziva. Vanhu ava vakabika doro ravo, vafurirana vari tunambuya ava vese vakaita zvekuudzwa. Munhu akandanobanisa kuti abike doro ndimuchembere. Doro ravaida kuti vabike muchembere ava, ivo vari mutorwa mukati memusha upi, itori ngozi kai. Izvoti unoziva kuti chi ndosaka ndati ha baba pamboda sekuru vamboda kudzokera kuna baba, ndakati bambo vasiyai, ngatidzokere kuna mai kuita kuti varangaridzwe zvimwe zvese zvaita se zvaiitika kana zvavanofungidzira. Saka ite tara kuchidzokera kwavari ka kuti vachitipawo nhoroondo yavo yavanoziva mabasa avo. Tangopedza dare rako. Handiti mazvona? Because ivo vangosamaraiza kapapi, ha, ndobva ndapiwa mushonga webasa, ndobva ndazaiso, havana kupinza kana mai vavo panyaya iyo. Handiti mazvona? Izvi pakubuda dzimwe nyaya dzechi dzedoro dzavaita chi namai vavo, vambodzitaura? Havana kudzitaura. Saka tirega tichidzokera kwavari vochipupura kekupedzisira, tovhara dare, vosunungurwa, imi mosunungurwa baba. Ende uro unopera nechokwadi izvo. Zvakwamuri izvo, mhuri yenyu manotorera mai. Vasati vataura ivo, soroi, zvakutouya izvezvi kumashure uku sezvavataura ivo. Vakati vaenda kuna amai vavo kuchakari, vaenda kuna amai vavo kuchakari, vakauya nemushonga. Ndandichi 82 ndandichiyamwisa mwana womusikana, mwana wangu musikana ari kumangura. Vauya nemushonga, asi sisi vanga varipo. Ndopandaa ndabereka 82, takavasiya sisi vari kumba nemwana. Takakwira mugomo, ininiwo ipapo shuwa ndandisingazivi kana ndaingotiwo hameno. Takwira mugomo, vakatakura sando, vatakura sando, vakangonditi handei, zvototi kana sisi ini handina kumbovaudza, hamene kuti chii kana kuti akaziva kuti taenda kupi. Masikati machena ndobva takwira gomo kusiza maini. Takwira gomo, takakwira ikoko ndokuchiti ngatipfekenurei. Ivo baba? E, takapfekenura. Vamasara muri musvo? Tasara tiri musvo. Ndokuchiti Iwewe nditemerere nyora. Ivo vakabata chi sando iya. Ipapo ndobva ndavatemerera temerera, andichaziva kuti takatemererana, andichaziva kuti anenge maoko nemakumbo, asi nhasi tadaro iwe ndokuchitiwo iwewe uya ndikuite sei, ndikutemerere. Ndakati zvikanzi bata sei zvandaita sei zvandaita ini ndokubatawo sando iya, iwe ndokuchinditemerera. Tapedza ndokuti ngatipfekei, ndobva tapfeka, ndobva taenda kumba. Inini handina kumbobvunzawo kuti baba ko zvatiri kuita idzi chii, aiwa handina, takangoti wamheno ndezvemusha, ndibaba vari kunovhima. Ndosaka tati aiwa maita basa, maita se tambovapa nguva muchitaura, mwana akataura, tete vakataura, mwana akataura, tichivapa nguva yekudzoredza ndangariro dzavo dzekuti chi dzidzoke, nekuti unonyatsoona kuti matauro anenge achiita nyaya pane tumwe tunhu turi kuita sei bhoza ava vakangwana. Ndada kupona sekuti ndibatsirei, ndakapiwa mishonga, ndakatemererwa nezviri kuitika kumhuri kwake izvozvo. Ngaato Alright, pamwe tibva taenda nenyaya yavo iri padhuze. Nyora dzamaitemererana dzanga dziri dzei? Mangoromera. Iyo yanga semangoromera sekuru. Kumangoromera kona handisiku. Dzanga dziri nzira dzokushava kubva muna madhara imomo. Kwete kunyanzi mangoromera. Kukura kwavo kwese munyaya dzevanhu vanoshava vakashama, wazotombunza kunzi chii? Vakandipa wacho iyeyo ipapa pawataura manje manje apa ndo pazvadzoka mupfungwa, ndowechichawa futi iyeyo. Asi chokwadi kuti wakanotemera mukadzi? Ichokwadi, takatoenda tiri two. Musango? Musango. Wanga wanzi ndewechi? Pakutaura kwake inyaya yekusimbisa uchite mumabasa. Asi pamwe asi mambomira mambonza ndichivabvunza, pamakapiwa mishonga nemudhara yeye yekusimbisa mabasa, ndowamuchiri kungorimemba, hamuna here zvimwe zvamuri kuita se zvamuchiri kufunga? Saka ndikatimbokupai nguva, hapana kumbozvifunga, asi ndezvimaakuchifunga manje kuti makapiwa mumwe mishonga. Saka makapiwa mishonga mingani? Mati? Makapiwa mishonga mingani yamuchiri kurimemba? Watanga uyu ainzi ajusa, handiti ka? Ndowokutanga. Wechituyu ainzi Fredi. Fredi Mutavira ndiye akazondipa wokubata sando iyi. Wechitatu? Wechitatu. Ko chamaiombelera imi mumba kwenyu michi makabika doro, maiombera chii? Right, panyaya yedoro yataurwa, amai vangu ndo vakandiudza, mwanangu yakuno tisati tabika doro, isusu kumusha kwedu tinoita nzembe, mukagaragara pagore kana kuti makore 2 3 munoita nzembe. Handi nzembe unoiziva? Ndikati e, nzembe ndinoiziva, ndaiona muchiita tichiri vadiki. Zvikanzi right, chiudza vanin'ina wako vese timuite nzembe. Kana ndichiti nzembe, kuteterera midzimu yechivanhu zvaiita kumusha, mukabika doro kansembe kanenge kari kapfuko kadiki diki kanobikwa neumwe wokunwiwa nevanhu, paitorwa huku, huku idema yeblack. Huku iyoyo ndiyo yanoti paya panoenda pamusoro isinoshandisa musonzowa. Saka alright, zvese izvi maita muri two namaenyu? Ndaita izvo timaita inge iri dzinza, apo taikurukura naamai. Asi pamakazobika doro mai dzinza rimwe rese rakauya? Iye yose. Iwe yakauya. Akatouya hanzvadzi yenyu? Akatouya. Oh, hanzvadzi makauya kudoro? Takatozouya zvatoitwa kudhara. Ini ndina ndiripo. Uye zvakatoitwa uyu aripo. Imi makazouya kuzongonwa? Hapana zvavakaita. Mirai ndikutsanangurire nyaya. Mirai ndikutsanangurire nyaya. Nyaya iyi yanga yakadai. Vana chandoziva inini zvemusha ka zvinotorwa hama dzedze mugara kadai sehama, but ana vakaronga nyaya dzavo varichi vari two. Varonga nyaya dzavo vari two. Day before vasati varonga nyaya dzavo idzi, ini andatomboudzawo chechi kuti kune zvinhu zvinoda kuti wamba kwenyu, asi zvinhu izvi zvine kuromba mukati. Oh, ndaona kunyara. Mangwana acho ndopanda kanzwa mudhara achiti ndirambofona vanin'ina vangu, ah, tagarisa asina kubika doro. Ndobva ndazvibvunza pfungwa dzangu ndega, ndandiri mudiki zvangu, but ndazvibvunza ndega ngati since tichiberekwa mumusha mamapiwa musati mabikwa doro, nhasi rakuda kubikwa doro ripi racho rei? Part of it konzi muroora iwe ichibika doro. Ende zvinoita Mwari, chandakaona kuti Mwari ane simba rake, anobva asudurudza muroora pazvinhu zvakafanana nezvipi. Panguva yekuti doro reri richibikwa, paakangogadzikwa poto pamoto rekubikwa kudai, chembere vangu vakabva vatambira nhamo yerufu, sisi wavashaya. Ava ndobva vasunga ndobva vaita sei? Ndobva vaenda. Vaenda ava vakasara vaita tundwava. Ende chinonakidza pamberi paMwari ka. Huku iye yakaramba kuenda mavaida kuti ipi yaida ivo kuti ipinde. Because vanga vaka hanimona pamuti wemutonzi wayo. Vanga vagadzira ka aki kawo kematombo. Eh. Vatanga kuita tundwawa vaita tundwawa vatora huku iye vaudzana vaibatsana kana mutemberi. Vatora huku iye vaicheka. Vadzoka moment yavanoicheka nini. Yaifanira kumhanya yoenda mupi? Iyo yakamhanya uyo yakananga kwani? Kwayo. Vakazoita yekutozobata nemaoko vachibribe vamwe kuti ha zvachiita zvachiita zvachiita. Alright, alright, alright. Mira tipe mudhara nguva yekupedza nyaya yake. Zvachiita zvachiita. Eh, baba, alright, muri kuda zvipi mimi? Muri kuda kusunungurwa, muda kusunungura mhuri yenyu, muda kuda sei? Nhasi azanyi zvonyanya kutaura ndine flu. Muri kuda chii? Nyaya iri pano eh. sekuru, ini ndinoda kusunungurwa eh. Nokuti zvese muda kusunungurwa pazvipi? Eh, exactly. Mhuri yangu irarame zvakanaka. Mhuri muda kusunungurwa pazvipi? Ndoda kusunungurwa pane uroyi iwoyu. Upi? Upi? Iwo handiti kana ndaenda kumaprofita. Ah, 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 siyai maprofita. Nhasi muri kuzviprofita. Eh, Muda kusunungurwa zvipi? Muda kusunungurwa zvipi? Nyaya dzawandisa dzataurwa muno. Zvamuda kusunungurwa pachena nyaya idzi. Nezvo makadaira kanyaya dzenyu. Muda kusunungurwa zvipi? Pauroyi here kana pakucheka huku eh. kana pakupfekinura kumusango? Zvamuda kusunungura ndezvipi? Zvese zvoda kusunungurwa. Ndoda ndichene. Sevaroyi achiti vakauya vakangoitwa basa vada kuti gwa sekuti ndikuona eh, chete. Eh. Chokwadi chinoda kuti zvazvinoita ka uroyi hunopera nechokwadi. Amen. Kureurura ndisaka ndisana kuti ndireurure kuvanhu. Ini ndinoroya. Ndinobata izvi zvakati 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 zvapera. Makatenderera. Hatina kwati Boss kana dai maudza kana mukadzi wenyu mapindiro nemafambiro amaita kuti unoziva kuti chakaitika paya paya ka. Ndakaita izvo zvaida izvo zvaida izvo. Taiti munhu ada kuchena zveshuwa. But But imi muda kungosunungurwa chizi. Chamuda Saka kungosunungurwa. mishonga yacho munonoitora sei? Boss ini mbona vandisunge ndotora mishonga kamazano. Kana kuti muda kuzotaura mishonga yauya. Eh, nyaya yandiri kutaura pano sekuru, kutaura chokwadi pamberi penyu. Inini handisi kutenderera. Asi ndakarombeswa kana ayatiwa amai vangu iwawa shuwa vakandirombesa nokuti pane zvinhu soti ndizoti kuda sekuru mundibatsire nokuti ndizive kuti kamudzi kari pakati chakati chiri pakati. Aiwa, izvo vanokubatsira. Ndakaita kunzwa zvamunoziva imimi zvamaita namai venyu zvisina kuti pane mudzimu kana kuti sekuru varubatsira zvamunotongoziva kuti ini namai yangu takaita zvakati zvakati zvandonyatsa kuti izvi kwanga kuri kuromba izvo hapana chamunoziva. Aiwa, hapana. Right. Inzwa hapana chamunoziva. Aiwa, hapana. Ndatenda. Ko ko kuma ko kusango kwamaitemerana nyora makapfeka muri. Hamuzvizivi futi izvozvo. Aiwa, izvi ndozviziva nokuti Ko kuromba kwacho ndokuita sei? Handina kunzwisisa. Ko kuromba kwacho ndokuita sei? Aiwa, ipapo ndairomba ndisingazivi kuti ndiri kutoromba. Alright, alright. Pamakaenda kun'anga yenyu hamuna kuenda naadzimai yakazoti munopfekenwa hembe. Ko imimi sei makavatemera nyora? Akanditiuzwa iwe naadzimai wako munotemererana nyora. Kuti zviite sei? Takaenda takaenda tiri tu. Eh, kuti zviite sei kana matemerana nyora? Kuti usimbe. Makabva masimba? Kusimba kwacho handina kukuona ndaingoshanda. Alright, ko right, ko tomboti iyo futi yadarika. Ko yehuku yekuzodembura huku muchiomberera. Ya, yehuku iyo. Sezvo vagara vachizviita Ko huku yacho makaiona here huku yacho? Pai. Eh, paichekwa huku tatiripo. Aicheka ndiani? Iwo ndiwo akacheka. Zvikanzi zvachiita zvachiita. Huku haina kuwira mugomba sezvaidi. Right, tisingapedzi. Ataona aya, mira amai apa zvangada kuti ari muchibva mapedza sekuru. Mabda kuti chii amai? Ndee nezuro tichiuya. Ndikati shoko imanje takuenda kwasekuru. Saka kureva kuti nokuti ivo vaiti tikataura mumba vaiti ndiwe panext door, ndiwe panext door. Takarara zvedu sababa naamai tikukurukura rwendo rwokuuya kuno, mabhegi angu ndarongedza ekufuga, handisi kuziva kuti tikuenda kupi kana kuti ndobva ndati baba, saka imimi kwatiri kuenda uku kureva kuti kana mune zvidhoma muno kana zvishiri zvinonzwa here kuti takusumuka? Baba vakanditi iwe pfutseki wako nyarara, mune vanhu muno vanonzwa. Saka ndakuda kunzwawo vandipindure kuti vanhu vaya vainzi Zvimwe zvese zvakati zvemakore akudhara vakanganwa vaita Izvi ndezve tichiuya kupi? Izvi ndezvanezuro. Ndakabvunza vakanditi a iwe Vanga vakanyatsopepuka. Tikutaura. kutaura sababa naamai Okay. Tarongedza rwendo rwedu rwokuuya kuno. Eh. Ini ndikuchibvunza kuti nhai baba. Eh. Saka zvatakusumuka. Eh. Kureva kuti ndakaona kuti ndikada kuti ndivati jojojo hazvikuti Eh, zvakanaka. Ndikati kureva kuti nokuti ivo vanoti ukataura ndevave panext door. Eh. Ndikati kureva kuti zvinhu zvamuzondo izvi. Eh. Zvakuchiziva kuti isu takusumuka kaisu. Eh. Zvikanzi Iwe. iwe chinyarara. Good. Nehasha chinyarara nokuti mune vanhu muno vari kutinzwa. Ndakaita ndofunga kaviri kechitatu havana kundipindura. Alright. Baba, ndivapi vanhu ava? Kutaura chokwadi, nyaya iri Ndodza pana- baseka ndodza. Nyaya iri pana ndiyo ndongogezerana maoko. Aiwa. Nyaya idzi idzi iwo neni tinoenda kumachechi handiti ka kumaprofita zvaunenge audzwa ini havana ndiudza inini zvanenge ndaudzwa ndinovaudza. Eh. Saka muroyi andienda futi kunoshandiwa futi. Uizara woto wakaromba. Kupi? Kunoshandwa kumaprofita zati wakaromba, ito munotombonoshandirwa. Hongu. Right, handi. Saka eh, pandakamboenda kumuprofita kumashure Makurasika. Kutaura nezvo. Hanzi makuya kuno makarara. Eh, Amai ndozvakuda va kutaura nezvazvo. Ayo. Ngatingoendai straight ipapo timbosiya Kuenda straight ipapo unhu. Imboenda ipapo. Vanhu vamaiti vanonzwa ndanani. Zvidomo. Ndosaka ndati imwe ndoda kuisa muprofita pakati muzoni line yacho ivo vakaenda ini kana ini ndikaenda kuti panext door penyu pane road zvavanotoziva ivo ava kuti pane road yavanopinda nayo muno. Saka amai avashuwa chokwadi vakataura kuti ko isu kwatiri kuenda uku toda kuti tipone handiti ka. Ndikati ona handiti iwe uchinyarara nyaya idzi nokuti vamwe vedu vaya vatinonzwa kuti vanogara vari munomu zvinhu zvavo zvinogara munomu zvinoita sei zvinozotidzivisa rwendo rwedu wokuenda kwatiri kuenda iwe uchinyarara ngatingosiya tisakurukuri nezvazvo. Ndo anga ari mashoko enyu. Ndo zvakabuda mukanwa menyu. Eh, ndo zvakabuda mukanwa Kuti mangu. vanhu vepa next door ndo vane zvinhu zvinogara muno. Ehe. Ndo anga ari mashoko avera amai. Vakati nyarara. Eh. Munomu mune zvinhu zvirimo mune vanhu vakanditi vanhu kwete zvinhu vakanditi mune vanhu varimo vanozonzwa chinyarara indobva tangonyarara zvakanaka. Mapanzwa. Mataura makaita. Vanhu vanhu Mapanzwa. Enda panzwa. Alright, okay. Alright. Ndapanzwa. Alright, sekuru chipedza idare. Eh, muzukuru. Nyaya yako wataura zvese but pane pawasiya. Aiwa ndibatsire sekuru. Eh, wedra wasiya ndirekuti waifanira kuti inini ndiri muroyi. Amen. Ndine mishonga yangu yandinayo yandakatora sekuru ndoda kuti mundibatsire. Chokwadi sekuru ipapa. But pese apo uri kungotenderera pamwe kutya mhuri yako here kuti inogona kukuvhiringa. Kwete sekuru. Eh, isusu toda kuti iwe dambudziko riri Ipere. ende Chokwadi. inini zvandatiite manje Eh. ndoda kuti iwewe udzoka wega kumba izvezvi mangwana kuseni ndiuya panapa nezvinhu zvako kwete zvekuda kuti tinyepedzane kana kuti titi eh, zvazodai kana aiwa ini handite izvozvo. Sekuru mungandibatsira ipapa. Inini ndoda kuti iwewe ugeze mishonga usimbe unobata zvinhu izvozvo uya nazvo pano. Zvakanaka isekuru. Ruzhinji rweZimbabwe rwoona uchitsanangura kuti ichi chaita basa rakati ichi chaita basa rakati ichi chaita basa rakati but zvinhu zvangu ndaya nazvo ndasarenda ndakuda kuchinamata hama dzangu dzichisunungukawo vana varoro vagarewo mudzimba kwete tsuro yamakanobvisirwa. Zvakanaka isekuru maita basa. Nokuti iwe waipiwa midzi waipiwa iwewe kunzi unoita zvakati zvakati semushonga wangu midzi uwu wonzi ita zvakati zvakati watoromba handiitika. Saka isusu toda zvinhu zvako zvawaishandisa kumashure uku chete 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 dambudziko Aiwa, mungandibatsire ratodarika. sekuru ichokwadi. Handiti- Kuti ndichiise mumaziso zvikundiyambira Saka mungandibatsira. ndati iwewe Munochiziya mangwana henyu. tozviziva zvako bhozi waipiwa mishonga yako moshandisa mafuta imwe wakatemerwa chekutanga tsvakai reza atanga aparwa nyora nemushonga wechifumuro nawo panapa raparwa nyora izvezvi zvibude musystem make. Zvakanaka isekuru. Tengai reza izvezvi. Saka handizoti pakareba sei manje. Pakureya. Pakureya pamutindo. Anoenda padzoka. Ano, eh. Mupei mareza enda mahasi 100 bond kana 200 bond. Ah, maita basa sekuru chokwadi. Kungotenga dzokwana. Asi ngativimbisane kuti pamunouya nezvinhu ndopamuchazopupurawo kumhuri. Paunonga uzotsanangurira. Eh, hai isusu tamboedza aiwa asi Ai, nokuti- maakuparadzana nezvinhu aiwa ndopamuchapupura. Wopupura chokwadi uwu ndakatoa zvakati waita zvakati Yeah. uwu ndakatoa waita zvakati inini handiko asi uchaenda wega unoita zvako uchaenda zvipapi pano. Aiwa, munoita basa sekuru, ichokwadi. Ndo basa rangu. Mazuva zvakaenda dzimba dzangu zvezvi aiwa takasiya zvezvi. Munhu ngaatora zvinhu zvake, tusu dzake ta varume kana zvichikukunda tokupa mushonga usvika umwaya. Aiwa, Mushonga. ndibatsirei sekuru. Woti wouya nezvinhu zvako zvekuti dai ndandine mota izvi zvimaita fast nemota ngandiona takomana mota apa tienda wega. Sekuru kana mukaita iyoyo sekuru. Eh. Kuti zvindiitire nyore, kuti zvindikasikire. Waushanda here? Aiwa, handisi kuda. Ko ndezvani mazvinhu izvozvo? Aiwa, ndakazvitora ndisingazive. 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 Zvakanaka. Right. Eh, takuvhara. Tawirirana kuti nhasi muri kuenda kuGuruve mangwana makuseni tidzoka papi? Pano. Pano. Kune vamwe vanhu vanenge vachiona mavhidhiyo ita akanengo yewe pamwe anodzosa anenge achimanikidza vanhu kuti daira. Ndizvozvo. Saka panhasi munotowo kudii? Aiwa, ndiri kutotenda ichokwadi. Shuwa taizoona mumavhidhiyo. Saka unotosei mani nazvo? Iwe uzviona mavhidhiyo nhasi zviri kwa Nhasi uri kuonekwawo. Nhasi uri Aiwa, kuonekwawo. ndasunungura, ndokusunungurwa kwacho zvinhu zvakaipa zvakaipa. Ehe. Eh, ndatosunungurwa nasekuru. Ndinotenda. Aiwa, ndinotofara nazvo. Ameno tete mashoko amukasiye kuna hanzvadzi dzenyu kana amukasiye kuzhinji revanhu. Ava vanozosiya zvadzoka sekuru. Oh. Ava vanozofuna kuti vatende. Dai zvaikwanisika mwana vauye. Ngakwire vauye zvezvo vamwe. Asangakwanisi kuuya, uye papa chete. Uye Amufonere auye. Ah, kana iye achiziva kuti ndoda kupona. Bosi nyaya iri kuita ndekuti vanhu Nokuti kana vane vaka- magineti avaishandiswa nayo manje saka zvinhu zvinofanira kutora touya zvinhu zvibviswe varipo. Nokuti kana vachida kupona uyu uyu kureva kuti mangwana anogona kusvika pano. Kana nhasi tosununga nhasi. Eh, ngavasunge ngavauye. Vari kupi nekupi? Mwaja mangura mwari mumwara. Ah, mangura. Mangura. Eh, fonerei. Ndione ndinganotoona mukomana ndione ndikaite plan nditsvage mota pamota ndiwana simba. Mota dzangu dzese dzakafa idzo dzese.